Ini ndinoitwawo keresenzi yakapasura. Ndinogara kuBhendura kuHomelink. Ndokwandinobva. I'm a single mom. Kuva a single mom is not a choice. Ende nyaya yakatangira kuti ndakadanana nemumwe mufesi wandaidanana naye. Ndobva tavimbisana marriage. Mufesi uyu zveshuwa ndaimuda nemwoyo wese. Ndobva munoziva semunhu anopinda nemwoyo ukanyura unoita ese. Takabva taita nhumbu takavimbisana mukuwirirana. Handiti sezvo munhu aiti mukomana haana mukadzi. Ininiwo ndakabva ndatiwo zveshuwa semunhu asina mukadzi regai tiite sei tingoitawo mwana tiroorane mushemushe. Ndobva ati bhebhi ndichakuroora. Ndobva ndaita nhumbu. Munhu uya ndakuti ndiri kuda kuuya kumba kwenyu. Ndobva atanga kutsika. Nhumbu yapa 6 months munhu achitsika. Ndobva ndakati inini handichakwanisa kuita sei kuti tigare tese nekuti uri kunditsikira. Ndobva ndanotsvaga information. Ndobva ndanzwa kuti munhu ane mukadzi. That's why anga asingadi kuita sei kugara neni. Ndo zvakaitika pamarriage yangu yekutanga. Then ndobva tasiyana bva ndabereka mwana wangu. Ndabereka mwana wangu asvitsawo kuma 3 years. Ndobva ndadanana nemumwe. Sezvo unoziva kuti ukaita heartbreak paunopora unobva wada futi nemwoyo wese unokanganwa zvekumashure. Ndobva ndadzokera ndadanana nemumwe. Unoziva sezvo unenge uine mwana kuti uchitsvaga mukomana zvinonetsa. Unenge wakutsvaga munhu akafirwa asina munhu. Saka ndaibvunza pamadates angu. Ndobva ndaonawo handsome guy anga akanaka. Ndobva anditi handina mukadzi ndakafirwa asi ndine mwana 1. Ndikati aiwa zvangu zvaita sei zvanaka. Ndobva tadanana. Ndapa 5 months kudanana kwedu. Ndobva taenda unoona hama dzikati aiwa zveshuwa munhu haana mukadzi. Ndaona kuti sezvo hama yanga yapindurwawo nehama bva ndanomuintroducewo kuhama dzangu. Kumaworkmates ake vanga vakundiziva tichienda kubasa kwese tichiswera tese kusvika tasvika pakuengeja. Ndichiti munhu haana mukadzi. Munongozivawo unenge wakutongozvitawo mai unenge wakutongozvitawo ngemai varoorwa. Tichiwirirana mukuwirirana kudaro takutoronga nhumbi tapanana takutoronga zvokuti munhu ari kuda kuita sei ari kuda kubvisa. Ndobva ati bhebhi ngatiitei mwana ndinobvisa takuita sei wane mwana. Unoputirwawo murudo. Iye ndiye aifona everyday. Ini ndandisingambomufonera. Saka aifona even pakati peusiku. Ini ndasingamboringisawo pakati peusiku. Saka mumwe musi ndakangozvifungawo ndikati sezvo munhu anongondifonera every time takutosvitsa gore tichidanana regai nimbotira kuita sei kumufonerawo pakati peusiku. It was around 9 o'clock dzeusiku, 9 p.m. ndaringa foni haina kudairwa. Ndobva ndati pamwe munhu ari busy. Ndobva ndaringisa 11 dzeusiku. Ndopakadairwa nemumwe munhu. To my surprise munhu anga ari munhu wechikadzi. Apo inini ndanga ndatone nenhumbu yake. Pandakati makadii zvikanzi nemunhu uya uri kuda kutaura nani. Ndikati ndiri kuda kutaurawo nemuridzi wefoni. Asati ataura neni mukadzi uya nyaya yekuti ndini muridzi wemurume akabva abvutirwa foni. Ndopakati iwe imbwa iwe daira foni. Hanga
paari kunzimbwa ari kunditi ndambe yavake akandikatira foni. Ndobva ndazobvunza amangwana acho ndaenda kubasa. Ndamusvikira pabasa pake, ko ndiani akadayira foni? Zvikanzi ndambiya vangu. Ndikati ko kana vari ambiya vako vadi kuzofona bheki vachitaura kuti muzukuru ndanga ndichiseka newe zvangu, ndini ndadayira foni. Ndobva atsika akati ndambiya vangu. Zvisinei, semunhu anga asina basa nezvakawanda aida munhu wake, ndobva ndanyarara. Apa nhumbu iri kukura, ndichiri kuda munhu wangu, ndichivharwawo, tichingowirirana zvichienda zvakadaro. Ndakuzomubvunza inini nhumbu yakuma 8 months yakuda kusvika pa9. Ndikati iwewe ona nhumbu yakura, apa inini ndichiri kugara kuvabereki vangu, nhumbu yakura, uri kufungei nezvazvo? Ndopa akandidayira akanditi usambotya bhebhi, ndichauya zokuita sei kuzokutora. Ini ndokuenda nasekuru vangu kumba kwake, ndaona kuti 9 months dzasara idzi preparation haana chaatenga. Saka regai ndichingoenda because munhu ari kutodhileya, ndichaita mwana futi mumwe wechipiri ndiri ipapo. Ndobva ati hazvina mhosva, ndiri kuuya kumba. Ini nasekuru vangu ndobva tatakurana nambiya vangu. Tasvika kumba kwavo, handina kuziva kuti munhu anga atonditorera peace order kudhara anayo mumba. Handina kuzviziva. Pandakaita action yekumuendera kumba ndina sekuru vangu, ndopa akaburitsa peace order akati ndanga ndaenda kumapurisa kudhara. Ndikati kumapurisa waenda rini? Ndopa akati aiwa ina zvinese. Ndobva afonera mapurisa, ini ndakamira pamba pavo ndinambiya vangu nasekuru vangu. Ndobva mapurisa yangoti amai, nyaya yenyu yakasvitswa kumapurisa kudhara, muri kushungurudza munhu. Nhumbu haisi yemunhu munhu iyeye haisi yemunhu wake. Saka imimi tsvagai baba venhumbu iyi. Ndakavhunduka. Iyi ndiye muridzi wenhumbu iyi. Mungagodaro ko ndasungirwei mhosva yangu ndoyandiri iyi mhosva yerudo here? Ndopa zvakanzi nemapurisa ayo peace order iripo kudhara. Hatisi kuda kuita sei kukuonai futi around premise yemurume uyu. Ende tine mameters atichakupai. Even mukaona murume ari kurodhi kwemimi muri kune rimwe side, bvai matiza maenda nekuti peace order anokusungisai. Hama dzangu unoita kunge uchasvodza neBP. Ndakachema, ndakarwadziwa. 9 months hadzina kuzokwana, ndobva ndabereka mwana uyu, nekuti munongoziva unozobereka premature nenhau yekuti zvaunenge wasangana nazvo zvakawanda. Ndadaro ndobva mwana izvezvi mwana wacho atokura, aakutoenda kuchikoro. Ndagara kudaro nemurume uyu, aona mwana akura asvitsa kuma 3 years. Apa ane mukadzi, handitika yemukadzi ndandamboiregera, ndikati regai ndimbokudzai pamapurisa iri vanga vari vese zvavo. Ndobva izvezvi akadzoka zvake, but munongozivawo kuti society yedu semusingle mother zvinonetsa. Uyu mwana uyu ndiye ndichida kuti achengete murume uyu ndida kuti achengete mwana wake. Apa handichaziva kuti ndodii, nekuti hama dzangu ndaane imwe mimba. Murume wekundisungisa munoziva sekurarama uri single mother zvinonetsa, nekuti unenge uchidawo mari yehupfu, mari yevana school fees. Saka kuti ndizvikwanise ndega zvinonetsa. Saka iye aimbondichengetawo tisati tanetsana zvinhu, aindichengeta. Ndine vana 2.
nenhumbu yechitatu. Ndinoita zveucross border, ndozvandakuita. Matemptations aripo atinosangana nawo ende zvinotorwadza. Zvinhu zvaunotoona kuti uzvikunde zvinotonetsa. Unenge watosimba kuti ukunde pakadaro, nekuti iwe unogona kusangana nemunhu anokuti kwira gonyeti handiti uri kuda unohodha maybe one night, wondipawo one night, ndokupa mari yakatowedzera kuhodha. Vanhu vaMwari, ipapo pamwe unenge uine 200 yaunokwanisa kungohodha chete, apo une maorders akawanda asiri kuenderana ne200 ofwa mari yakadaro. Pakaoma, ndinozongosiyana nazvo seni zvangu, ndinozongosiyana nazvo nekuti ndinozofungawo kuti zvirwere zviriko. Ndikazosiya futi vana vangu vari vega, baba vavo vasisipo, ndinozodii? Nekuti ndiri single mother, saka handina wekuzosiyira futi vana. Ndichina baba vana vemwana wechipiri uyu wandine nhumbu yechitatu, ivavo vekundisungisa. Ndezvekungoti tiri kukudza vana, ndozvandiri kuona, ende ndichiri kungoshedzwa musociety sesingle mother, nekuti ndiri single mother. Ndozvandiri kuona, ndo mararamiro acho. It's not easy at all. It's not a thing yekuti ndinoramba ndikafunga nezvayo inondirwadza to be a single mother, kuchengeta vana. Because remember, unenge uri a father figure again kuvana. Unenge uri a father figure futi. Ndiwo unoona chikafu kuti watenga, ndiwo unoona kuti vaenda kuchikoro here maschool fees. Saka dzimwe nguva futi unotozofunga kuti mujolo wacho futika zvinongorema, zvinongorwadza. Unotombofunga kusiya futi. Ndo zvandofungawo izvozvo futi, kusiya mujolo wacho. Ngavasasarudze masingle mother kuwaita akaipa, chekutanga. Chechipiri, ngavazive kuti masingle mothers vanoshanda zviri strong than ivo vari pamba vanomirirana baba kuti marino yamandendi yababa, vanomirirana maita basa. Vasamirire kuti maita basa, ngavamirewo semasingle mothers, vabatsirewo varume vavo kushanda chaizvo pachezvavo, vazvishandire. Nekuti masingle mothers dzimwe nguva vanotovenga masingle mothers, nekuti masingle mothers anoshanda, handikunyeperei. They work hard. I salute masingle mothers. Saka ngavade masingle mothers vasavasarudze musociety. Even vakanzi paita women's meeting, ngava vachiedze masingle mothers vomirawo navo panzvimbo 1 vowirirana. Mashoko andokwanisawo kusiyira masingle mother ndeyekuti ita decision yako yekuchengeta vana vako, ndiwo chakakosha chekutanga. Chechipiri, kana wafunga zvemujolo, ita munhu wako mumwe chete, asi usazoita vamwe vana pamusoro pevamwe vana vauinavo kare. Nekuti izvezvi ndichiri kutambura izvezvi ndine stress yekutofungazve kuuya pano ndichizotaura nyaya yangu pano, zvinhu zvinenge zvichindirwadza zvekuti handikwanisi kushiya nemumwe munhu, kunze kwekutaurawo pachaunga kuti ita munhu mumwe chete kana wafunga uri single mother. Nekuti society yedu futi chayakaipira hairespecte masingle mothers. Ukangoonekwa even uchimboresana nababa vepanext, uri pamba pako ivo vari pavo, kungoti mamuka sei, unenge uchitonzi vadiwa, vadanana.
uzvipfekere shoti rako uri pamba. Hanzi apfekera murume wangu. Saka zvinhu zvinorema. Saka masingle mothers motoshinga, isai zvimuti munzeve, musanzwe zvinotaura vanhu vepanext kana vemumaraini kuti aiwa dana nemurume wedu. Focus on your kids. Chengeta vana vako. Chandingangotaurawo ndechekuti inini kuvana vangu, ndinokudai vana vangu, ende mugare makaziva kuti dai ndiri mumwe dai ndakakubvisai. Vazhinji vanorasa vana mumabhini nekuti varambwa. Vazhinji vakabvisa dziri nhumbu. Handiti mumaorphanage mune vamwe vana vakatoraswa nanamai vari kufamba izvizvi, vakaroorwa vachiti hatina vana, ivo vaine vana vari mumaorphanage. Inini handina kukuitai so vanangu, nekuti ndinokudai ende zivai kuti amai venyu vacharamba vachikudai, vacharamba vachikushandirai. Munodiwa vanangu. Ndo chimwe chandingangotaura kuvana vangu inini, kuti aiwa vanangu, ndinokudai, mukure, muverenge, mudzidze. Ndo zvandingangotaura kuvana vangu. Nemhuriwo yeZimbabwe, ngatidananei, tibatane muZimbabwe, tikwanisewo kuwirirana, tibatsirewo anenge asina. Seshirikadzi nemasingle mothers, motibatsirawo. Mukaonawo mwana achinzi haana kana bhegi rekuchikoro, tengaiwo mopawo musingle mother ari panext pako. Ndo zvandingangokwanisa kutaura.